Baba Harare vadzoka kuchiti vati King David aiwa ngavamboisa pasi. Chingwa patafura panenge pasisina. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Manetizens ari kufara zvikuru. Baba Harare vati kune avo vasati vomwa mapiritsi aiwa titotangai. Kuchafiwa. Ndati kuchafiwa nekwairingi iye. Speaking of death, regai ndingoti ndikumikidze team diaspora ndichiti nini hey vedweka life is unpredictable. Toda kubatsirai to prepare for the unexpected. To introduce a cash funeral policy designed specifically for diaspora families like yours. Inobata immediate family ku diaspora ikoko, yobata zvakare extended family. With this policy, you can ensure that your loved ones all over the diaspora are taken care of no matter what happens. Zvakare, no more worrying about funeral expenses from afar. Kana kuchinge kwangoshaikiwa kuZimbabwe, iwe unongodhipa muhomweya kwakungotumira kumusha. Get a code today and secure a peace of mind for your future. Saka isu zvandichangoita apa ndezvekuti ndichasiya a link in the comment section pinned. Imi mukatevera link iyoyo, you are going to find my agents edu akamirira kukuexplainerai kuti zvinofambiswa sei. Regai timanye panyaya yedu ya Baba Harare. Manetizens ari kufara akati career yanga yafaka ndo kwake chaiko ikoko. If I may say, King David may have been the wife's influence towards Yama couple dynamics. So she probably said to him, hey, don't do this, hey, do that, change this and that. Then later he realized he's lost. You will never please anyone, Rachose. Ivo amai vanogona kuva vasuggesta kuti regedza nyaya yekutambisa chiuno uchizviadvertiser out there. Ivo tetevo vanenge vachingoti kuitira kalavu, but same mudzimai iyeye anozotanga kuti pandakadanana newe taingoseva one neriver ko iye kuzoseveswa nemukaka wotoshaya kuti ko zvauriwe zvewakandimisa nyaya yekwering iye. Rume iri riri confused zvaro. Baba Harare ka aiwa bodo. I think chero mafanza acho akutoshaya kuti tiri kuendepi. Guys ka zvakauma. Tanga tatotanga kufollowa isusu King David. Next thing taakumhanyazve but anyway tatoneta isusu taakumananga matete isu. Hanti wakachuza yellow bonzo over isusu mafanza ako aiwa kana beta tingozunza takaenda ikoko. Plus hanze bvunzai mugoma itai takutombomanya nanafadza madzimai. But anyway guys, manetizens ari kufara vakati vakamirira kuti GT family yadzoka mustaira. Iwe kanzvino zvacho michato iyi yakaoma.